baba chaiteni atamna ifa maikara mdawe iteni Bullet Production. Sakandoindo beri chete pasina kamchaka zafa pasna marirongo marangu pita kunge pane afa kariyari tim kunge sofa chanararararara nyango bakande siyenderindeka rimesubande chasi kona chete kapasi bana tinolara manedenga rimesubande chasi kona chete anaparira bandina kondekana rimesubande chasi kona chete kamuntu wose anenguva nemukana rimesubande chasi kona inini tine urombo upenyu wangu vanusunga setambo vachideketera tomudonetsa nesando asi mwari ndiye mambo kana ndorova musambo sambo tamba nesitofu zvemakango imbonje ngoma ndodzirima kunge donje vayati ndibonje saka musa ite shanje saka manje tiri zvamanje manje ngoma ndakupisa pfunza pate vakandisiyenderindega rimwe zuva ndichazvikona chete kupasi pano tinorarama nedenga rimwe zuva ndichazvikona chete anaparira pandinokundikana rimwe zuva ndichazvikona chete kamunhu wose anenguva nemukana rimwe zuva ndichazvikona inini anapachataza kufema ine ndichiziva kuti handina chitema nemunhu mwari wangu ndachema ine ndichifema votichema tova redive nema timi munoti ndiriwe pakona dzema tichandudza ndinomona muchisimbisana ane pfungwa choma dai angufa samaradhona nyange vakandisiyenderindega rimwe zuva ndichazvikona chete kapasi pano tinorarama nedenga rimwe zuva ndichazvikona chete anaparira pandinokundikana rimwe zuva ndichazvikona chete kamunhu wose anenguva nemukana rimwe zuva ndichazvikona inini tine urombo upenyu wangu vanosunga setambo vachideketera tomudonetsa nesando asi mwari ndiye mambo kana ndorova musambo sambo tamba nesitofu zvemakango imbonje ngoma ndodzirima kunge donje vayati ndibonje saka musa ite shanje saka manje tiri zvamanje manje ngoma ndakupisa pfunza pate rimwe zuva ndichazvikona chete rimwe zuva ndichazvikona chete rimwe zuva ndichazvikona chete rimwe zuva ndichazvikona inini mwari wangu ndachema tova redive nema Bullet Production.